Let's share the broadcast. How are you guys? Mangwanani maskati maskwera sei hama dzangu. Let's share the broadcast. Ngati share this broadcast. Let's share the broadcast. Ndiri kunzwika zvakanaka here apa? Halo baba, makasimba here? Tiripo hedu. Ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau ndiri kuno kuNamibia. Ndimi makasangana netsaona kaidzwako man. Alright. Mungatango here nokutipa zita renyu uye nekwamuri mati Anderson Dombo. Muri kupi apa? Muri kumasvingo. Alright. Mungati rondedzero here muchidimbu kana 10 minutes kuti zvinhu zvakafamba sei kuzoti matambudziko akadaro akuwirei? Matambudziko akaitika ini tatangu kandizo wondopendera South Africa. Saka zvinozonzwa South Africa nayo ndo ndakatozoinzwa pandakauya kuno kukomana paanga vakwanisa kutaura nevamwana vangu. Ndipo pandakatozotanga kutonzwa nyaya yose kubva mutonga anje yapera pandakabva kuno kuwa 2028. Handida kunge ndambokwanisa kutaura naye nokuti aiti mangoda kungotaura naye otodona. Saka kufamba kana vangozotaundi kufamba kune vanobatsira aingobatsirwa kuti azokwanisa kutsanangura. Saka iye kutsanangura kwaakandiita manzi aiti iye munhu akavhunza vanhu kuti ndoda kuenda kugomo navanhu. Ati munhu haatokuna kumasingo ndokwamutara muprofita. Anozviti muprofita but hatitanyatsi kuona chiprofita chake manhungu vazhinji vari kunoku vanoti aitongozozotedza vanhu nevadiki achitanga kutanga kesi. Vatora ndopakatorwa mwana wenyu ipapo akaendwa naye kumvura ikoko. Saka vakaenda kugomo resati vanonzi vakaenda kugomo kuno vachibva kugomo anonzi pane hwani angasvika kuti hasikubva zvakanaka. Iye nobva anzi inoda kunoshandibva kumvura munhu iye. Saka vatinopita paya panonzi akapinza wangu mumvura. Mwana wenyu ndiye akatanga kuiswa mumvura? Ndiye vakatanga kuzifamba upinde mumvura. Vakanga vari wangani? Vanonzi vanga vari 5 iyo 6. Vanhu vaipinzwa mumvura vakanga vari 5, mwana wenyu ari wechi6? Saka vakafa vangani? 3 ndio vakafa. 3 ndio vakafa. Imimi mwana wenyu ndiye akararama nevamwe vaviri? Wangu mwana nehwani umwe ndiye akararama, muprofita ndiye wetatu. Pane muprofita akafa futi? Ndiye wakabuda. Muprofita anonzi akangobuda achizimanyira ega. Saka pakafa pavanhu vaishandirwa pakafa vaviri. Aiwa pakafa 3. Okay. Vakararama muprofita nevana vamwe nevanhu 2 vaishandirwa. Nemwana wangu inini nemumwe vaishandirwa. Okay. Saka mwana wenyu mimi sofa akunzwa sei? Sofa ava kutokwanisa kutotsanangura kana kutotaura zvakaitika. Saka iye anongoti hapo nepapo nepaanomufanzwa maina problems ekuti muviri make nenge munoita kupain irimo but achezvizvi ndoimba kuti
mawabika zinani kana ndani tuona kuna shuri. Oh, saka mitumbi yevanhu vakafa iyi yakakwanisa kuwanikwa yese here? Mitumbi yevanhu vakafa yakawanikwa yese, but yakawanikwa zvakasiyana because yakatanga kubuda pamvura itu, then wakazobuda pamvura umwe pemvura akazobuda after 2 days. Oh, but yaisaratidza kuti haina kurohwa here kana kupondwa kana kuita sei, yakaendeswa here kupostmortem? Postmortem yakaendeswa but anonzi vasingabetseri because vanhu havanga vachida kupa yapi zvanga zvisingatarisiki misoro yakaenda yakakwaziwa sasa. Oh, postmortem haina maresults yakabuda anonatsobatika? Maresults vakati havana kumavaona because vanga vakaita kuti chizveti vaidzidziririswa pamarwe here kana kuti vaita patakwa namarwe kana nemakanda anenge aitikava. Oh, saka pane maprofita uyu haana kusungwawo nemutemo here? Muprofita haana kusungwa ari free. Ari free? Yeah. Alright, tichazokumbirawo nhamba dzake timubate tinzwe zvakamifamba zvakamira sei. Manje nhamba ndakazisiya kumba nokuti iye zvipanzi kuno kumasingo tichazvaa. Oh, alright. Aiwa nhamba tichadzitsvaga. Oma imi makutodzokera basa kuSouth Africa? Alright, saka mheno kana pane rubatsiro ramungadewo here revanhu vanogona kubatsira kuti mwana wenyu aite zvakanaka, munogona kusiya nhamba dzenyu ipapa kuti vanhu vakubatei. Panogona kumwe pana vanhu vanogona vakwanisawo kunamatira mapostori kana chichi, mungatipewo nhamba dzenyu here? Taurai ipapa. Ndati kana zvichida pamwe kune vanhu vanogona kuda kunamatira mwana wenyu kana kubatsira kana zvichigona zvibvira, vanobata aniwo vanokubata ipapi pacho. Zvauraita manje zvokuti namba dzeSouth Africa. Oh. Nokuti kana aitoona mota ikapinda pagedhi ndinakutopinda laini. Alright, saka ndichangopina nhamba dzenyu dzekuSouth Africa dzenyu ndinadzo ndinenge ndadzipiwa nendadziwana. ZvoSouth Africa munadzo? Ndichadzipina patitle ipapa. Okay, dzinopera na 74 handizvo? Ndichadzipina idzodzo. Ya, ndizvo nokuti ndangofika pagedhi ndinotsvaka kutanga ndiyo. Oh. Alright. Nyaya iyi yakaitikira kumasvingo ikoko handiti? Nyaya yakaitikira kumasvingo pamakanzure. Pamakanzure mubhuku rekwani? Mubhuku rekwaShumba. Oh, chifi ani? Shumba, bhuku sabva kutabvira. Chifi, zita rachifi? Chief Shumba. Oh, Chief Shumba. Sabva kutabvira. Alright. Ko vamwe vabereki vane vana vakafa vakati kudiwo, hapana zvavakataura here? Vabereki vane vana vakafa mazinya ekuti munhu paanga achigara haana kungovana paakangoona chiitiko chaitika achabva atobva munzvimbo imomo, saka vanhu havana information yakakwana kuti ari papi zobva. Oh, so mitumbi yakaradzikwa here iye vanhu vakafa? Mitumbi yakaradzikwa. Oh, yakaradzikwa rini? Wokupedzisira yakaradzikwa netanzi yapera iyoyi. Oh. Alright, tatenda zvikuru so baba nekubata iyo kwataita. Tenge tangoona nyaya ichitenderera pamasocial media, ndosaka mationa tatsvaga nhamba takati tisatiri zvemakuhwa, regai titsvage nyaya chaiyo chaiyo kwayabva. Okay, ndizvo chaiyo. Alright, ndatenda hangu baba, ngatisangane pachikamu chinotevera. Ndatenda saizvi. Kana mune zvanoda kubvunza munondibvunza kange ndiriko. Nokuti mukomana akanditsanangurirawo zvakawanda, uyewo vanhu vanobatira vanditsanangurirawo zvakawanda. Okay. Yeah. Okay, but imi sekuona kwenyu rameno hapana matana aifanira kutorwa here nemapurisa apa, sezvo vanhu vanenzi vaibuda ropa. Meno njuzi inobudisa vanhu ropa here? Mapurisa aifanira kutora matano, asi unonzi munhu kuda ishe anenge akapindawo pakati hazvina kuzwisisa. Zvakoshandisika kusei akaregeta. Because
iwo matsamba acho ekunobhabhatidza vanhu kumvura akamawana kupi? izvozvo ndozvinyanya kuzwisisa. Saka unoona kana munhu ukangotipowa munzvimbo kana mabvisi akati haana mhosa hapana zvaungazoita. Ndizvozvo tichazama kuti tivabate tinzwewo the other side of the story. Zvakanaka. Alright, ndatenda zvangu, muve nezuva rakanaka. Ndatenda to. Alright. Mhuri yeZimbabwe, kune vachangotibata mhuri yeZimbabwe, nyaya yandafonera nhasi ndiri kuno muNamibia. Pane nyaya yakaitika yevanhu vakafa kumasvingo vari kufungidzirwa yonzi vakaurayiwa nenjuzi rasi kunzwisisika. So baba vangu achitaura navavo ndo mumwe vane vana vakararama patsaona yakaitika iyoyo yenjuzu kana kuti zvikwambo kana kuti chii hazvisi kunzwisisika. Ndo saka ndati ini Samenas mwana woko achibanda, regai ndifone ndinzwe zvizere. Sorry. Apa ndichaedza zvakare kuti ndiwane ndinobata nhamba yemuprofita wacho anonzi aibhabhatisa vanhu vacho iyeyo kumasvingo ikoko, ndomufonera ndonzwa. Uye zvakare ndichaedza kubata dzimwe hama dzine vana kana kuti dzine hama dzakarasikirwa neupenyu pachiitiko ichi chakadai. Tinzwe zvizere hama dzangu. Ndatenda nenguva yeino nhaika. Ngatisanganeiwo pa next video.